Betara ndizwe sabo. I'm sorry Changamire. Ini ndio tukasaba. Uya ne mudari wende. Adi muna ne mutiba. Leo gana breakfast. It's okay. Tore it. Yakati mswa 19 October 2022 ndakaenda pamagombe baba wandidaidza wachiti mwana ari kurwara iye mukomana uri kufamba apa. Saka taendapo takati ino munofunga kuti moita sei. Mwana uyu wakanetsa akaenda kopanya zvinhu pani kwaVumbuni kuskuru. Achibva abatwa nemapurisa achibva aenda kuMutare Center. Kuzoti musi wa 27 October baba waJoe wakaenda kwa George anozi George Magombe vachiti huyai tione tingagadzirisane sei nenyaya iyi mwana arwara. Saka muswa asi ipopo waGeorge Magombe havana kuuya. Koita musi wa 29 iyo nakabva apisa kitchen iye mukomana ari kurwarawo baba Joe Magombe. Saka wadaro ndopo wakatakaidzawo kuti uyai vanhu vokwamagombe tione kuti tingabatsirane sei mwana wapisa kitchen. Adaro akatorwa kuenda kumapurisa wakazoona wakati nyaya dzenyu idzi dzinenge dzemumusha idzi. Mwana akabuditswa hake achibva auya. Saka padaro pakazogarwa kunzi tingabatsirikana sei. Ini ndikawati kune chiremba ari kwanonzi Mukotsanjera. Saka baba waJoe wakaenda paMukotsanjera noti auye kuti wagadzire mwana uyu. Padara ari kuuya Mukotsanjera musi wa 3 November 2022 wamwe tochiwadaidza hawana kuuya kuti dziri dzimba dzawo kuti kunonzi Bernard Magombe koya George Magombe koya wana Magombe wari kuno. Sekutaura kwaita iyi baba waJoe aiti takawadaidza havana kuuya. Saka Mukotsanjera akati iye ipapa hapana chandinoita nekuti dare renyu harina kudii harina kukwana. Right, tobva tagara musi wa 18 November Leon akabva azoendeswa kuHarare kuChikurupi. Aenda ikoko akagara achibva azobuda. Saka aMukotsanjera akazouyazve rwepiri akachizoya muri muna June. Auya Mukotsanjera akataura zvaidikana kuti hawana Magombe waripe munhu waiti ndoda kuripwa. Zvikatotaurwa uripwa hwacho asi takawadaidzazve wana Bernard nana George hawana kuuya. Saka ini sekuona sabhuku waona kuti nyaya yakundiremera ndopo ndakaiti uye kunoku zvimwe Zimbabwe ringatiite kuti wana wagadzirisana. Ini ndine shungu dzemukomana uyu kuti dai aita wadi ndizvo ndakangotaura chete kuti mukandiitira wadi mukomana uyu zviro zvese tofambisana zvakanaka. Ndio saka maona nhasi tauya kunemi Changamire kuti mhuri yekwamagombe ione kuti igadzirisike mukomana uyu aone kuita zvakanaka. No, it's okay. Wana Magombe. Chitauri mukuru wachitaura kuti nyaya iyi munoiziva here? Papere Changamire. Nyaya yemukomana iyi makambotaurwa nezvayo? Pamusoro Changamire. Mia mukoma uri apa. You sit down. Pamusoro Changamire ndikukumbira kutaura ndakagara. It's okay, taurai. Nyaya asi mukomana kusanzwa Zita renyu baba. Nyaya mukomana handi yokusanzwa Zita renyu George Magombe. Taurai. Pamusoro Changamire nemakurukota ese mukomana handi ari kutanga kurwara vavo. Pano ane degree nawo ndiwo wakatanga. Watanga kurwara mudzimai wangu wangu ndiri palabhastoko apa paFrix ndipo pane kamuda kangu. Wadzimai wakasvika ipo papo wakati baba nini urwara. Ini ndakauya
kuna mukoma Christopher. Ndikati mukoma Christopher ndazwa kuti pane mwana warwara saka ndichamboenda kumusha. Ndakaenda kumusha ndakakumbana naye pagovhingo. Iye baba walionu Ruka. Arungofamba famba. Ndakaenda kumba. Wadzimai vakantaura kuti Sanzukati wazwa ane malaria. Ndipo ndakadzoka kuna mukoma Christopher. Late ndikamutaurira. Mukoma Christopher akauya kumusha uko. Tikadini. Tikaona tikakwira kune mukomana Joseph. Tikati Joseph tauya kuti tinzwe kuti chinyi chiri kuti mukomana afambe. Wakati malaria. Tikati no zvakanaka. Ngezvekuti Sanzukati kuti isisu uyu anga aripo Bernard takamudaidza ina mukoma Christopher. Tikati ngatipanene month titsvaka mari timbofambe. Takati saizvozvo tikadini tikafamba. Uyu wakati Sanzukati tikati akomana rasitomira muno batopinda Mozambique. Takadzika kuenda kwaNazarika. Tasvika kwaNazarika. Uyu akabva Sanzukati chamuenda pagarden rep cup. Abva ndeva-garden rep. Wakazoya nomwe mudhara. Kazi pasaidi apa mukadzi unorapa ulipo ipo papo. Nemudhara uya manje. Tobva taenda ipo papo. Tosvika kazi inini Sanzukati ndazwa kuti Sanzukati nemudhara ndazwa kuti sanga munobatsira munofamba kuda kugadzira zvemushonyi. Ndikati kazi apa nemukadzi uri apapo. Iye ari uyu wauya nemudhara uya. Takaenda ipo papo. Tasvika ipo papo Sanzukati kazi mushamenyimano akashaisha maoko. Tikati zvakanaka tazvinzwa. Kasi pano umwe mukadzi uri apo. Takaenda futi ipo papo. WechiMalawi. Hazvinonyatsa kuzika zvakanaka. Takadzoka tikarara pane mukadzi uya. Tadzoka kumusha takabva tati mangwani tadzoka kumusha. Ndakati Sanzukati ngozi inoda kuripa. Ndakati iwe Bernard na Joseph. Uyu Bernard wakati Sanzukati iwe baba wako na mukoma wako newe mami nemashopu. Saka zviripo ngezvekuti Sanzukati ndime kauraya munhu. Ndikati akana inini handizizivi kuti ari mukoma wangu akauraya munhu pashopu. Ini ndine bushari. Kuti Sanzukati iri hondo nguva yehondo ndari mucomrade. Kuti anga iri nguva yehondo ari munhu wandakabaya. Handina kubaya munhu wekuti Sanzukati mistake ba. Yanga totoishanirwa paconduct. Saka nyaya iripo ngezvekuti Sanzukati ngatigadzisei nyaya sezviri. Inini kuti ari baba wangu ndichaita responsible. Kuti ari mukoma wangu James ndichaita responsible. Rekuti zvozvi tigadzire. Wakati zvakanaka. Ndikati kuti uri Bernard ari baba wako tichaita iwe uchatungamira pamberi. Kuti ari Joseph iwe uchatungamira pamberi. Asi tadaro Sanzukati kwazarika kuya takazodzokazve tikati ngatichende nevakadzi vedu kuti tizosungirire kitsi dare kuti zvakadare so hazviiti. Vakadzi vaziva kuti Sanzukati mushami makaurawa munhu asi mungabuda kuripwa. Saka vakadzi vedu vanenge vakuziva. Takadzoka futi ikoko nevakadzi vedu. Tobva taenda ikokoko. Tasvika ikokoko. Mai waya Sanzukati wakati inini maoko angu akasvipa. Saka ndaipa nikidzo chiMalawi uyo. Mubatsirwe ipo papo. Ngoshoma shoma mukadzi uya angati Sanzukati enda ipo wakabva uya mukadzi uya kuchiMalawi uyo. Uyu wautaura kuti Sanzukati uyu ari pakati. Uyu wautaura kuti Sanzukati awanga ine mashopu awo. Ndakauraya munhu. Ndikati inini handizizi kuti Sanzukati akauraya munhu. Kanzi right. Chidzoka Sanzukati dzoka henyu. Chenda tadzoka. Vakava Sanzukati kanzi avari kupenga avagwa nditi Sanzukati uyu munin'ina neuyu. Wakati iwe mukoma mukoma Christopher akazoita feli yakudini yekusvika yekuuya. Wakazi iwe mukoma iwe Sanzukati wana vari kupenga uyo mukoma uri kupenga. Tira kuti sanga zviro zvizoenda kumba kwako. Saka kwakasvipa mangwani atichada kufuma kusvika pamba pako. Poshuwa Sanzukati Joseph wakasvika nemukadzi wake, Bernard akasvika nemukadzi wake, uyu wakauya nemukadzi wake. Wasvika mudzimai wangu anga ambobuda. Kanzi enda pachikuwa uombere kuti Sanzukati zviri kurwarisa vanhu ava zviuye kumba kwako. Ndakati hayo zveSanzukati zviri izi. Chitaura izvo muda kuti sanyika zviitwe ndini. Ini ndochitaura kuchikuwa.
Wakatanzwa kuti vanhu vanopenga vasanzwa kuti ngauye kumuri yako. Ndakati zvakanaka. Ndimati bobo maoko ngatiombere. Tapedza. Kati zvapera, vaibva vadzokera. Asi kupenga kuya uko hakuna kuramba, hakuna kudini. Hakuna kumira. Akaramba kuripo. Uyu achikana na mukoma wake asi kumba yasanzwa yaisvika kumba uko. Iyo unopenga uko. Aiti mai kurini ndaufa nenzara. Ndipekiwo chikafu. Wopiwa chikafu. Enda kugadheni wochere mufarinya ikoko kuenda kupa mukadzi nemhuri. Achienda kochera achidzoka kumba kwake. Pakati papera mazuva mashoma shoma. Takati tinombofambazve. Ndakabva ndakupa nawaibva wasanzwa kuti tinoti tifambe. Ndikati zvakanaka. Imi chegadzai mari iri nditori ready. Within 2 weeks ndakazonga samanisi yakuya kubva kuna Sabhuku Chilwanyika. Mukoma wauya. The late Korea. Takaenda ikokoko. Korea wakasvika kuti kuti kanzi right. Taurai tizwa. Uyu neuya waibva kuti iwe ndio wakauraya munhu. Sabhuku Korea watanzwa kuti iwe nchitaura tizwa inini. Ndakati gore ripi. Munhu akauraya ngewekwati. Waibva watadza kudini. Kazi ana Sabhuku nyaya yatopera. Ndakasimuka kuenda kumba. Within 2 weeks ndakatora mudzimai wangu uyo aripo uyo nemwana uyu ndiye my witness. Ndakaenda kwa Sabhuku. Sabhuku ndipe tsamba ndiende kwashi. Sabhuku akaramba. Ndikasimuka nemwana wangu uyu nemudzimai wangu tikaenda kwa angari acting ishe kujenya uko. Nowhere. Rimwe racho nickname wasena she gwengwengwe. Tasvika pana she gwengwengwe watanzwa kuti tsamba iripi? Ndikati Sabhuku aramba. Ndakadzoka futi kanzwa right ndazvizwa chidzokako. Ndakadzoka nemwana wangu nemudzimai wangu tadzoka kumba. Within a week kwakabva kwauya samanisi akabva kwa sekuru gwengwengwe. Tadini within a week kanzi right munozoya pa 8 o'clock. Ini ndakasimuka nemudzimai wangu dzoka pashi. Ishe unotanzwa kuti right. Chimira panapa. Pano ari kuya. Kusvikira 11 o'clock. Wasati auya. Ishe gwengwengwe ngatisanzwa kuti chienda hako. Ndakumirirani. Ndakumirira pana ndandiri kumirira. Ndakakumbana nawo munzira uwo. Wari 2 na Sabhuku Chilwanyika. Wakatisanzwa kuti dzoka ini ndabuda muoffice ndisadzoki ndakuenda. Kwaubva ndaenda kumba. Within some time ndakazona samanisi akabva aenda kwa Shemukoi. Yabva yakandiri kazi wasungwa kwa Shemukoi wataenda. Taenda kwa Shemukoi kwa Shemukoi. Shemukoi wakati nyaya handichongi ngaende kwa mambo. Within some week yakaenda kwa mambo. Delayed. Pasina nguwa. Ndipo takadini. Takazosanzwa kuti tasvika kwa mambo. Kazi na mambo handitongi ngaende kuzinata. Taenda kuzinata pamwe ndingatolebesa handizosanzwa kuti ni shoti mwana wangu anditaura here. Aiwa. Patikuda chaipo. Tatungokupa nguwa kuti mutsanangure. Zviri padundundu zvipfude zvipere. Yate. Taenda kwa mambo. Asi patiri kuda isusu. Ndo pataura kuti ada kutaura. Ngataure ipapa. Issue yekuti mwana uyu ari kurwara. Ipo pana imimi zvomuri kuziva kuti mwana ari kurwara. Semhuri. Andikamuka ndo. Semhuri makaitei. Kana kuti zvomuri kuti uyu wekusudu ndiye akamborwara kekutanga. Makaitei kuti aite right. Chaakuchiti uyu arware futi chii hamuna kubvisa pane mawekisusu here muchiendesa pane uyu. Because hamuna kupedza soro, hamuna kupedza problem. Makatransfer problem. Kuti ndizive kuti uyu aimborwara before uyu. Kuti azoite right makamboitei. Ndakupa uyu aite short. Yes. I'm sorry Dare Ramambo Mutasa. Ndoitwa Ozwe Magombe. Yes. Tikangoti ni short kubva pakutanga. Pakatanga kurwara bamudika ndaivepo ndiri kumusha.
baba wakaenda kuna baba mukuru Christopher yava mukuru kwaMagombe. Uchitangira paye. Wewe mukuru kwaMagombe. Baba ndio wakati uyu baba mukuru Christopher munin'ina ari kurwara. Takazoona baba mukuru Christopher wauya nemwana wemunin'ina wanonzi Itai. Asi pana paanogara pazongora. Ndobva asvika tikati angatiendei kupi kwaMagombe. Baba mudiki wedu. Ndobva tasvika. Tikati obva wabvunzwa navakuru tikuona munin'ina ari kudini haasi kunzwa zvakanaka. Ndopa wakati anenge malaria. Zvikanzi malaria sei ko zvanga usikuta zvikanzi ndanga confused. Zvikanzi all right. Ndopa takazosvika pakuenda kun'anga dzatakamboenda kunonzi kwaZarika. Zvakashaya basa tikasvika pakuzoti baba wakazosvika pakuti ndakuenda kwa Mambo Mutanga. Ishe ndiri kumbotendi kwa Mambo Mutasa. Tikabva tapuwa tsamba kuya kwa Mambo Mutasa. Ndopa takapuwa date rekuti takanzi naMambo Mutasa endai kuZinata. Ndo zvandinokwanisa kuita nemofamba kana kuiri kutatu. Takasimuka takati baba baba mudiki na baba mudiki na baba wedu hawana kuzoya baba mudiki nana tete na mukoma Edison vari panapa. Tasvika ikoko tatina mupurisa watakapuwa ndeavo vari papa vari pasekenda munin'ina. Ndo watakapuwa tikaenda kuZinata kwaMutare tikasvika mumaofisi eZinata. Takatanga kupinda tikabva tapuwa maadresses kutaenda pekutanga hamchatondoti ndima muchena here old location. Ndobva wati pakashaishwa maoko asi imba yakashaisha muoko pana madzibaba enyu ndio akashaisha maoko. Zvikanzi saka pakaita kakupokana. Zvikanzi aura ndisati ndaenda kumberi regedzai ndimpe dzimwe nhamba dzinokwanisa kumubatsira. Takaenda kudanga mvura kuna wamwe mbuya vakatigarisa vakatigarisa baba nemakore awo kusvika una natete kusvika wekupedzisira. Asi baba vaiuya takaenda kwaMambo vakauya vari 1 havana vakazoya tete wavo asi madzimai avo kana mudzimai baba mudiki wedu havana kuuya. Vakatibatsira zvikanzi tirikuona pakashaishwa maoko asi munhu uyu ndewekupi ndewekuMozambique kwaNyandiro. Mukakwanisa kana mada kuti ndichinyatsochibuditsa chitsvagai mari nekuti chinyatsochifemba. Kune hama yake pari pakatotaura kuti pane hama mukasvika munyanga pamatema kuna tete wemunhu ndozomudirector kana mabvisa mari yatiri kuda tichifembe chibude. Ndipo takapedzisira mupurisa waMambo akadzosera feedback waMambo tikaenda tese. Zvikanzi zvanzi kudini zvikanzi wakati zvanzi titsvage mari. Baba wakazopedzisira kuti inini mari handina. Kunova kuna munin'ina ari kurwara. Tikati tadini kuti tapedzisa zvikanzi mari handina. Tikati hamuna mombe. Zvikanzi ndichatsvaga. Mambo akapedzisira kuti all right baba imimi zvavepo ndezvekuti uyu nhunzi haimhari pasina ronda. Imimi wekwaMagombe vachiudza baba endai munogara muchazodzoka futi. Mambo muri muna 2008. Ndopa last year but ndiskakanganisi ndo pakataka kurwara munin'ina wababa mudiki wedu. Baba wacho anorwara mwana wavo ari kurwara. Tikatosangana naye achitorwara ndototaura naye zvakanaka. Ndo pati sabhuku hatina kusvika musi pakazopiswa dzimba dzeawa pachinzi kwaMagombe ngatiungane. Ndakatumwa nababa baba handikwanisi kufamba chienda naamai. Ndakaenda naamai. Musi watachiti tisangane musi wacho kuti pakauya mupurisa neawa zvakanzi baba wakapindura awa kuti baba mudiki chiende kwaZongoro kuna wana Magombe vamwe tizonge takakwana patinodini patinozoita dare rani rasabhuku. Wakadaira kuti all right. Musi watataka kuchiti tiende kuti tisasangane vamwe kwaMagombe ipamba pawo. Manhero acho ndo pakapiswa kitchen yababa mudiki. Tapadare paya tikati ko baba mudiki vana venyu vakomanawo zvavasipo. Next time ngatiti vakomana venyu vange varipo nekuti kuitira mangwana vakati all right ndichazovafonera. Tikati all right nhasi vamwe kwaMagombe hapo makazoenda here. Zvikanzi ndinozokwanisa kuenda ndakazotsvaga mombe dzangu. Tikati ko makazotsvaga mombe nedambudziko rakadai tarisa kitchen nhasi yacho. Tobva tagara ndopa takazokonzwa kuti munin'ina atorwa nemapurisa azoendeswa kuchikurubhi. Paakazobuda ndo auya akanga ato right. Tichotaura tese musi weSunday last week Sunday manhare ndo pakapisa kitchen. Ndakasangana naye kuma 3 am ndoda kuenda kubhasi. All right. Saka meaning kuti problem haina upera. Hamuna izvo makaita. Tinoshakabire iwe kuti mwana close. Ndakupai mukana kuti mutaure kuti musvike problem makaisolva sei. But ndiri kuona kuti hamuna chamakaita. Zvinhu zvakangonyararawo.
asi misana magombe amuna kusangana. Asi chokwadi chimwe chero magombe makaudziwa kuti musha menyu mune yana zvakaita. Mukazigarai pasi mutsvage mari. Hamuna kutsvaga mari. Ende chamakaita hapana. Nyaya iyo up to today payakangomerera ndipo payakangomerera. Makatodhairirwa mukazingaenda kunyanga munosvika pakati mukaona tete wakati muzodai handiti chiuya mbhadhare mari tipedzise matatu. But imi hamuna kudi hamuna kuzviita. Hamuna kuzviita. Aiwa Changamire. Uyu akaramba. Uyu hataure uyu. Uyu akaramba. Nda kumupindura kai. Mirai amupinduriri. Amupinduri tinomupa nguva yake kwatataura. Anotaura. Imi takupai nguva yakarembesa. Taurai tiri. Pamusoro zvataurwa musasataure. Zvataurwa. Zvataurwa musasataure. Taurai nyaya yekuti pamakaenda kwamakaenda mukazi musha mune akashaisha maoko. Makataurirwa kuzi mudaendai pakati pakati. Makadini. Izvi takabva kwachifu. Zita Joseph Magombe. Takabva kwachifu. Takabva taenda kumaofisi ezinata. Tabva tasvika kuya. Tobva tadzika muold location. Tobva taenda pane umwe sekuru. Sekuru taine mupurisa nevasikana tatinawo. Chikazi nasekuru ainini ndiri wekuchipinge. Ini hapana ndogona kuita. Chandoita ndomupa muti uyu wekufemba. Tobva tapiwa muti nemachira muti wekufemba. Tobva tafemba. Patakafemba tese mukoma cheto iye mukoma George ndiye usina utsiva pamuti iyoyo. Right. Tobva tazoenda kudanga mvura kwautaura. Patadzika kudanga mvura takati tasvika zvakaita pana pakamira mota. Tobva tazimirai kunoku. Vanobva vapinda sepanapa. Vanhu vapinda sepanapa. Pana mbuya warurehwa iyoyo. Wabva wagara unga 30-40 minutes. Ndipo tazoona munhu wechibuda kwazi chiuyai. Tibva tadzika pana mbuya uyo. Tadzika pana mbuya uyo. Tobva tagara. Tobva tapinda mumba muya uyo. Zvikanzi ini bva taziva gara apa. Padhuze nebhasikiti rake. Takagara naro dare. Iye mukoma wagara apa. Naiwana autaatinawo. Uyu mukomana ari kunze. Right. Mbuya hapana ini hapana zvakambosangana zvandakazwa. Kana zvekuti wakataura kwazi munhu ngekwakati handambozvizwa. Mbuya uyu waitotaura kuti uyu kana akafamba sei haarege kubatwa. Autaura wangu mukoma. Uyu mukoma George. Jasautaura ponje pana mambo. Wakazi pese pamunofamba haarege kubatwa. Ndobva ndabvunza mbuya ndikati mbuya zvamutaura zvizvi. Muri kuti kwazi pane nemukadzi wakadzingwa musha menyu udini mukadzi yono here. Ndobvunza mbuya kwazi aibva ati mbuya handizivi. Ndozvautaura zvekuti kwazi takazoziendai kwakati. Iwe wataura nyaya kuti makaziendai kunyanga kuvhiriji yakati nikuona nini. Izvozvo zvakataurwa kupi? Kwamutare. Kungoti bhuku hatisina bhuku racho ratatonyera nemupurisa wekwamambo. Imi pamakazitsvagai mari makataurirwa here kuti mazitsvagai mari? Zvemari handakutaurira. Takatizodzoka kwangu kwachifu. Koko yemombe dzomakazoti ndani mombe dzangu. Yanga iri mombe yanga iri dzikuda kudii? Mombe dzadzo dzikuda kuti mudii? Mombe handisi kupazwa Musanyepera mambo bai mimi. Pakanzi mombe, pakanzi mimi hamuna mombe iri mukati ndichatsvaga. Pamazozi makazoti ndani mombe ndatsvaga mombe. Dzadzi dzikuda kudii? Dzadzi dzikuda kudii? Kutengesa kundione kuenda kufamba kuenda kwamambo. Ndakatengesa mombe ini. Kwamambo hamuna kuzitengesa mombe mwini kwamambo. Kwamambo kwakazi endai chete pamakudhairektai kuti chifambai pakadai. Asi masvika ikoko ndo kwakazi panodiwa mari yekuti matare enyu apere. Handizvo? Saka imi mamuda kutengesa mambo anga kuchajai mari yemombe mbiri. Aiyo. Saka mamuda kuendesa mari. Mombe iro wana mukoma. Mukoma utaura mombe. Asi ndatengesa mombe kuti ndifambise. Kubva kumusha kwese kuenda kwana mambo nemari dzete bhadhara. Saka mutoto alipo makafamba makazva zvakasiyana. Ndizvo zvamutaura. Kuti makatofamba pamazva zvakasiyana. Sezvakaita pari kutaura. Wamwe warudidzoka endai kwamutara moti ndai nyanga pamazva zvakasiyana nyanga nemutare zvafanana. Peko asi kutaura muromo umwe chete. Vanhu vese makaungana asi mozwa zvakasiyana. Pane runyemba pakati penyu. Pane tsotsi pamberi penyu. Pamusori. Vari kuhwanda navo. Pane zvandandasiya. Asi
ndambodzo mira dzokera mwana imba vakaenda kunganga yenyu yakutaura kuti mapiwa foja kuti muhotsire yakakupa here condition kuti munhu wese anofanira kuhotsira asingahotsiri abatwa zvakazi mushonga uyu ndizvo ndinoita ndio kwakazi kana mabhema fodya iwe sanetsa mambo bayo nyasautaura chokwadi zvakazi asina kuhotsira haana mhosva asina kuhotsira ane mhosva zvakazi anenge asina kuhotsira ndiyechi une mhosva saka imba mataisa mudhara ndiye asina kuhotsira ayo hauna useka but unganidzire way to go there asina kuhotsira ndozvomutaura ndiye asina kuhotsira zvibva zvarewei zvibva zvataura saka munongedza zvino izvo zvakariwa kwaiti ndara saka saka urikurudzire kuno ndara iwo hausitara chokwadi ritsotsi imbavai pamusoro chavo pane vandasiya vari kuhwanana nababa ndingangoti vana baba vavo baba awa ozwe magombe vana baba vavo vaive vatatu baba veawa nababa veawa navamwe vakazoshayana nziku ozwe wainzi mwana wahilari oliver naozwe zvanzi 1960 tichikura ndakazokura naye imbogara nasekuru asi akangokura tichimbofamba tichingozvinzwa kuti muma1960s vana sekuru vachitotaura kuti 1960 baba vakashayika vachipenga baba vavo ava zvinoziva nharaunda yese nemuzukuru akazombogara baba vayo kambopenga futi tisha mwana watete 1960 hanzi izvoni sekuru vaitama makasi baba vayo ava kunyanga ndo hanzi zvakaitika ndezvekuti hanzi vakanga vadyiwa makasi ndobva vatera nevamwe vachida kutoya kutora mari yanga vadyiwa kumakasi ndobva vauraya munhu uya munin'ina wanga ari wekuhanzi wanga ari mun'anga munin'ina wemunhu akaurayiwa saka vana baba ava vakasimuka vese baba ava neava nevamwe vakashayika vari vatatu kuenda kunyanga vakasvika munin'ina waye hanzi aenda kuharare wakagara pasabhuku hanzi unga 2 days here baba ava vakanyakuuraya vachinzi ndiwo akauraya munhu pamakasi hanzi vakazongoti kune vamwe vari uyu anonoka kubva kuharare ndakuenda kumba ndobva vauya kumba baba sekuru vedu nevamwe vacho vakashaya vakazongobvawo vari 2 kubva ipapa kukura kwatakazoita havana kuzowirana vaizvimirira baba ava nevamwe sekuru vaingozvimirira vari vairi vari mabrothers nyaya yabva pekuti pano mwakauraya munhu makasi zvekuzoti kwanyandiro takatokura tichitozviziva zvakazotsanangura asi takangokura tichizviziva saka imimi bambo ndosandataura kuti pakati penyu pane tsotsi pane munhu uda kunyepa kuti wanga azwa iye asina kuzwa kuti wanga asina kuzwa iye azwa inde tsotsi because you cannot tell me kuti pari kunzi munhu ari kutaura kuti yotaura kuti endai kunyanga pakati mudai pauda mari umwe kuti ndakazvizwa umwe kuti handina kuzvizwa muri kuti changamiri alright zvamakuita imimi hazvimbonetsi everson bhuka vanhu ava kwamukotsanjira bhuka vanhu ava kwamukotsanjira mumwe matopiwa date kwamukotsanjira kuti musi wakati uyai makadaro munhu wese musa hapana unorovha tsvagai mari mumwe mamatengesa ye mari iyoyo chibva matochengetai dzibhadhare mubva mataurirwa kuti chii chiri kunetsa because pane tsotsi pakati penyu apo chokwadi munotochiziva zviri kupengesa vana muri kuzviziva baba wako anga ari benzi mwana wako akapenga mwana wako apenga umwe futi akapenga muzukuru chinoita kuti murambe mune mapenzi mumusha menyu muri pamuhwani chii chirundirwadza hauchitsvagi sei chiri kuti mumba mako murambe mune mapenzi 4 mapenzi mumba hwani asi hauchitsvagi no uri baba iwe saka iwewe takuti hatichakupi option ba chamwari bhuka vanhu ava muwatoone chiremba chirundirwadza ndoda kuzwawo ndimangara kuuya pano kwamambo mati mai tatamba nenini bai pamusoro imambo yes ini ndine vanhu vari kurwara murume nemwana zita renyu ndiJoyce Banga inini mambo ndine chichemo changu chokuti vanhu vokwamagombe avo ngavagadzirise zvinhu zvavo inini kumba nhasi handingatombodzoki nhama ndinotamba nemwana izwai mbuya it's not about going back home or not going back home asi chiri important yekuti dambudziko ramawinga naro ragadziriswa here urikuzandizva saka chatikuti isu dambudziko rakagaiswa saka mamuti mimi musakadzoka kumba kwenyu nhasi muda kuorara kumba kwani ndinoenda kumba kwedu hazvanzi zangu vokwamagombe ngavagadzirise zvinhu zvavo zvekuti hanzva dzenyu dziripo muda kuenda nehanzva dzenyu hazvibatsiri chiroba
Mutaka kurambirana panapa. Aiwa, akusi kuti kuramba asi kuti ndatambudzika mambo. Aiwa. Kutambudzika ndoka zvamawinga pana kuzvigadziriswa. Mambo urugadzira. Akaturugadzira zvamawinga kuti ndo zvakashata. Azvigadziriki kawanika mai. Zvinogadzirisika nhasi. Aiwa. Nai mbuya, mune makore mangani ndakaenda kwamukotsa njera kwacho vakazi. Ngavabatane vandoripa, hino ndochidiweni. Izwai mbuya, wanga uda kunoripa akashaisha ndiani? Iwo ndo anofanirwa kubatana kavana. Izwai mbuya, maatsotsiwo futi. Muruzwa, maakuitawo tsotsi futi. Tiri kuti imimi kana makatomboziwa kubatana imoripe. Ndimi kutaura nemuromo wenyu. Wanga uchida kunoripa kwani, wachiripa chii? Pakauya mukotsa njera, pakabudiswa mwana wemuzukuru wabamkura. Ngozi ndo payakabuda. Ichitaura kuti inini handitauri munhu wacho munombamuna. Saka ini ndoda undoripwepi Mozambique, vanhu vopamagombe vese ngavabatane ndibude. Ndindoripwa Mozambique. Kumozambique? Makatotaurirwa here zita remunhu wacho Mozambique? Havana kutaura kuti papi papi. Saka chiri kuti vanhu vepamagombe vasabatane chii? Ina handingazivo ndiri muroorwa. Aiwa ukati muri muroorwa ndi munowana warurwara. Ndibatsire ngoti nida. Ndo saka tinoda kubatsirai. Kubatsirai kwatiri kuita ndekekuti vanhu vakanza vana kukwana nditi. Ndo saka munhu asina kubuda. Meaning kuti kusakwana uku ndekekuti munhu anga asipo ndiye muridzi wemhosva. Dai muridzi wemhosva akanga aripo yaipera. Asi kana uyo akati handitauriba because hamuna kukwana pane munhu asiripo. It means kuti anga asiripo ndiye muridzi wenyaya. In other words ndo zvamuri kunditaurira. Saka ndiri kuti inini nhasi muripo mese wana magombe iyi. Hamuna kukwana? Asipo ndiani? Wana magombe baba vangu. Nana magombe iyi wari kunoko. Ndaona ana magombe wari kunoko wari panapa. Sekuru wedu henzu kai wani. Waripo ndaona pana kugara hapo. Waripo akagara na magombe hapo. Wari hapo na magombe wari hapo. Iwani saka nanduti. Hawasi wani au tu wari hapo. Wakawanda. Hamuna kuwataurira zvakanaka kana kuti hamuna kuwasuma. Hamuna kuwasuma kana kuti hamuna kuwataurira zvakanaka. Because hamungangotanga wangangotangi nekuuya padarika musina kutaura nawo semhuri. Pamusoro Tsangamiri. Sabhuku wakatisanzvuka kuti wangonayo kwamagombe iwo kumusha uko. Aiwa, izwai nyaya yangu yandu. Ndati dare nekwamagombe awa wadai wanga wakaita seya. Dai wanga wakataurirwa namagombe awa. There is no reason waenda kogara uko. Wasingagari apa. Dai mama akawataurira nyaya yacho wari kuziva kuti nyaya yakamira sei. Kugara kwawaita uko it means kuti hamuna kuwaisa mukati menyaya iyi. Watouyawo kozwawo nyaya. Saka wakapisa nyaya ndisabhuku apo. Uyu hasi magombe ibo. Uyu ndisabhuku chete. Waridzi wenyaya yevanhu vakauraya munhu vachida kuwada koripa kuMozambique ndo ana magombe indimi. Uyu kuti waya kwaita kukubatsirai because zvaakuitika dzimba dzaakutsva chakuitika zvakunyanya. Because the next thing mwana uyu ari kuparira imwe ngozi futi. Anouraya munhu. Kuzinata kotakaenda wazi baba uyu ndiye akauraya munhu. Akambona bangara ina. Muri kuona here? Muruzwa? Muri kuona mwana wenyu ayo? Uyu munhu ari kupenga wafamba neokapi yakadaro so. Muruzwa yatutaura? It's not an issue yekuti wana magombe kuda kudiscussa. Tinokupai nguva. Endai apa. Moronge chinhu chenyu. Mutaura kuti muda kufamba sei. Awana magombe vekuno kana muda kuwasuma ndio nguva yacho kuwasumawo nhasi. Muwasuma wati waziva kuti chiri kuitika. Because kuziva kwandi kuti ndakavatarisa nezvo nemagariro akangaita. It means kuti chauri kuziva padi. Wauya wakudare. Ende Christopher wamutaura nezvake. Christopher is late handiti. Anigara magombe epasera. Yes. Asi kwa Christopher kakunofanira kuine representative. Ukuna na magombe vari koko. Pakondo apa. Handizvo. Wavanaitayo mamutaura nezvavo. Handiti. Saka vanhu vese warifanira kunga waripo wanzwa kuti chiri kunetsa uko chii. Because the next thing chiri kuti kaka musakabatana kudai. Maangoti chinhu chiri uko kuchisharasirwa kumba kwa Edison kana kumba kwa Samuel kana whoever. Kana kumba kwa Kristo. Asi wasingadi. Wasingazivi kuti chiri kuitika chii. Saka tiri kuti kupai mukana isusu. Wekuti nhasi wana magombe vekuno vari apa. Imi muri pa. Handiti. Chiendei pakona apa.
morongesana magombe motitaura kuti tarunga zvakati isu toimplementa zvamunee mataura Pamusoro. yes awari apa wamamuri watipu tatina kukwanaka awapa chiendai mowasume Ini ndiri Bernard. Uyo wakanditi iwewe hausiwe mumba medu ba uyu. Aiwa hazvina kubatsira yakura yako vanhu. Right kumira Aiwa musatava nhando ba. Sorry henyu. Imuda kutokodzera unotida kuti tiurayane mukati memusha. Vanasa magombe pamusoro. Ngatipindira. Vanasa magombe pamusoro. Endai somewhere up. Mosume vanasa magombe awa. Wapindawo mupicture yekuchichi. Endai now, endai paside. Pana magombe endai paside. Endai paside motibot mawina chichiripo. Wozi mautanga udokandirana ipo. Wata also mumba medu bayo. Saka ndidezere kwa mama. Bambo. Endai kule wamwe. Enda kuna wamwe. Ndingoenda. Unobona kumbanga enda unotiza kwenda. Right next. Wakandiramba kwa. Enda. Wakarambirwa. Wozogara wakadhakwa ka. Ndosaka wakaramba.